Makadini vatariri ndoitwa tafadzwa bvunza obaya kuno kwaMutoko panotiri panonzi paNyamakure Lodges. Pano tine 50 rooms dzinotangira pa $45 for my chalets, as well as my hotel standard rooms anoita $55, and my executive rooms anoita $110. We also have a 200-seater conference facility, as well as a nice kitchen that serves traditional meals. For activities, we have a nice pool behind me, and we have beautiful gardens where you can relax, as well as Mamtoko mune zvakasiyana zvokuita, from rock climbing to visiting Mutemwa Holy Mountain, Vichera Caves, Mutoko ruins, and many other things that you can enjoy whilst visiting in Mutoko. We welcome you to come and stay at Nyamakure Lodge. Right, Nyamakure Lodges tine pekurara pakanaka, pakaisvonaka, tine ma executive rooms, tine ma standard rooms, ane mafriji, tine DSTV, Wi-Fi, yamunenge muchishandisa muri marooms, tinochingamidza ine kufara. You are welcome kuti muye kuNyamakure Lodges. Vanoda kutibata, munotibata pa 0717 948 787. Dziripo zvakare pa WhatsApp, dzinoita zvakare kufona. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare kwa Kachimana. Kuno kundofunga ndichatotaura naHeadman, ndotaura naMasabhuku, ndipiwe wangu munda nekuti aiwa ndanyanya kugara munzvimbo ino, zvakutoda ndichengete mombe nembudzi. Nau ngoma ndiyo yemwana. Nhasi uno izuva rekuti mwana anga achiradzwa kune veruzhinji. Kana muchitondera paya pane vamwe vaitaura vachiti ko muruti mwana akawanikwa ari kupi, hatisi kumuona, asi chikonzero ndechekuti mwana anga achimboendwa naye kuchipatara kuti aonekwe kuti zvakamira sei. Ndo nhau yatauya nayo zuva ranhasi, tinzwa kuti mwana anga tingati ari sei, zvichienderana kane zvinenge zvichitaurwa navana chiremba. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndini hangu sekuru wemwana anga ashaika pamazuva apera pa 3 weeks dzapfuura idzo. Tauya kuzokushambadzira vabereki nenharaunda yose, vakuru vari pano, Masabhuku ese akatitenderedza area yedu ineyi, kuti mwana we takazomwana auya kwaangaiswa nevasvinu vanogona kuchengeta mwana. Saka zvadaro kuti ndigarerai kumba kwangu azviite, vangachitanga vachiita kuenda kumadhoktors chichivaitaurisa kuti mwana haana kuitwa zvakaipa here. Saka aiwa mwana vanga vachipa manda kumadhoktors, vakaenda naye vakanobatsirwa ikoko. Ivo vachazokupedzisira zvese nekufamba kwavaita vakaenda kumadhoktors. Ini ndauya kuzotendawo mabhuku ese akatitenderedza nevakuru vose vari pano, hama neshamwari. Ndinotenda zvikuru nebasa ramakaita kuti batsira kutsvaga muzukuru wangu.
ndandashushikana kuti muzukuru wangu ndichazomwana futi here kana ndichazomwana mabhonzo. Saka pane zvino zvayo ndiri kutendai hama dzangu. Mwana anoona ngari. Mwana anoona ngari. Watina mate mwana wangu. Watina mate, watishinge kuna mata beri, watishinge kuna mata. Amen. Mwari mlogona mwari. Mwari mlogona mwari. Wandi ndingasema nasema mwana sebude. Adichema kutosekerera. Pamusoro yevabereki, pamusoro yemasabhuku noutungamiriri wenzvimbo ino, chokutanga ndinotanga kutenda muri yenzvimbo ino nokutibatsira kwawakatiita kutsvaga mwana wedu akanga arasika. Hatizivi kuti kuri kurasika here kana kuti kwanga kuri kuchengetwa nemunhu, sokutaura kwaita sekuri kuti unosvika panguva yekutadza kuchengeta mwana wako mumwe munhu wokuchengetera. Ndiri kukutendai zvakazara hama neshamwari neminamato yese yamaita. Tungokutendai. Regai nditange musi wawanikwa mwana wangu. Mwana akawanikwa. Muroora akafona kuti mwana tete akuno. Tikati alright. Chiuya nemwana. Sati auya ndichimuti uya nemwana. Polisi yakabva yati regai tisvike paoneka mwana. Tozotakura mwana oenda kuna dhokota usiku uno. Takadaro. Ndobva tazouya takapesana nemuroora anga akumba kwangu. Ndobva ndasvikawo kumba. Polisi yakabvunzawo zvayakabvunza. Vataenda, vatatora mwana wedu vataenda unorara kukotwa kupolisi. Tisati alala polisi takatanga taenda kuchipatara. Kuchipatara tukanzi madhokota haasi kuwanika. Mumpedza wafoni dzanga dzisingaiti. Vatadzoka vatarara kupolisi. Mangwana vatadzoka kuchipatara. Madhokota anga asiko. Foni dzanga dzisingaiti. Naizvozvo takadzoka kumba. Hatina kumira, takatanga kumhanya nemwana wedu kumuendesa kumunamato. Musemandi vatanzi tidzoke kukotwa vatadzoka. Zvikanzi affidavit medical aid haripo pano. Saka motaenda kwaMutoko. Hatigone kuti titarise mwana kana tiite atariswe nadhokota pasina pepa iroro. Vati hapana chakaipa. Vatadzokera musi wechipiri vatamukira kwaMutoko. Mwana matesti ese akaitwa. Akatariswa kuti mwana akabhinywa here. Mwana haana chaakaitwa. Changa chirimo mwana mumiri make. Ndomataiona mama akabayiwa nemadhokota nemuzvigunye zvemumaoko nemuzvigunye zvemumakumbo. Ndo zvanga zvakabayiwa zvakanyanya meso. Saka ndinotenda hangu Mwari nokuti taifungidzira kuti pamwe munhu aichengeta mwana uyo akabhinya mwana. Asi mwana haana kubhinya. Saka ndiri kukutendai madzisabhuku ose masara forward. Muri yese nzvimbo ino. Asi chandandiri chikumbira. Dai Mwari apinda mukati memoyo wedu. Ndangonzwa kubatana kuti mwana womumwe mwana wangu. Ndangonzwa kubatikana kuti kuzvara kwomumwe kuzvara kwangu. Dai Mwari agona kutiitira zvakanaka. Dai Mwari agona kupinda mukati menzvimbo ino. Atendeuse mweya yewanhu. Atendeuse moyo yewanhu. Atendeuse ropa rewanhu. Nokuti upfumi chaiwo chaiwo unongouya kana ukashingirira. Auye nemwana wanhingi. Auye neropa ranhingi. Nokuti dzimweni dzenguva uchatora ropa rinowawa. Rausingazogone kushandisa. Rozokutambudza mangwana. Ndakuda kusimudza wamai wemwana. Muri yeZimbabwe. Tinoda kukutendai nevaridzi venzvimbo ino vese vakandibatsira kutsvaga mwana wangu. Nevaibvisa mari neminamato yekuti vanhu vanga vasingarare vachitibatsira. Tinoda kukutendai zvakanyanya kuti musaitire nini ndoga. Muitire vanhu vese venzvimbo ino. Asi chandinoda kukurudzira hama neshamwari kuti veitinamate Mwari muzvokwadi. Nenyaya yekuti pane zvaiitika zvaizosvika munzeve dzangu asi handina kukwanisa kubudisa musodzi. Nevamwe vaitaurawo mashoko ekuti ari kuramba kunobata mushonga, ari kuramba. Saka chandakakoshesa ndechekuti zvakaitika ndiri kuchechi. Asi ndiri kuchechi kudaro handina kurega kunamata. Zvekuti kana usiku ndasingarare vanhu vese vaipera kurara. Ndakambotanga nchiti pandakasvika pamba nchiti ndaimutsa vanhu kana varara veitinamate. Ndakutoita nge ndini musondozi. Veitinamate vanhu vaMwari veitinamate. Saka ndakazozviona kuti ndinenge ndiri kutonetsa vanhu. Ndanga ndakungozvinamatira ndakangozvimirira samai wemwana. Tinotenda.
ndinokutendai mashoka andina ndokutenda kundibatsira kwamakaita kutsaga mwana akawanika saka ndinotenda chaizvo ndinokutendai yapedza soroi muri yeZimbabwe pamusoroi vabereki venharaunda ino pamusoroi vabereki vemasarafa ward tiri kupa kutenda kuvabereki vari nharaunda ino vakabatsira kubva musi wa16 April pakashayikwa mwana rakava dambudziko rakanga riri kushayisa vabereki rufaro kana kurara. Tinozviziva kuti munguva ino tiri munguva yakaoma yekuti kana mari chaiyo haibatike, asi vakanzwa mwoyo kurwadza vabereki vachipinda muhomwe dzavo kuedza rubatsiro rwokuti tingabatsirike sei kuti mwana uyu awanike. So zvakadaro toda kuvatenda ivo Mwari, nekuti zvakafanana nekuti kana tikaenda kana kuti parufu kune vanonzi vatenga kofini, vatenga chikafu, vamwe vanochera mvura, vamwe vanouya nehupfu, vamwe vanochera guva. So vanhu vese iva vanenge vatoita contribution, even mazano chaiwo akanga ari kupiwa kuti dai tadai zvakaita kuti zvose izvozvo zviite kuti tizosvika panguva yekufara kuti nhasi tiri kuona mwana wedu. Asi inini ndine chishuwo chikuru nenharaunda ino ndakanangana nedzidzo yevana. Ndiri kuona kuti iyi area yaafectika zvakanyanya, vabereki havasisina kusununguka nenyaya yekuti vana vauye kuchikoro. So chinhu chiri kutibata mumwoyo medu kuti vana ivava vakutya kuya kuno kuchikoro. Ndo macho munozobuda vatungamiri vemangwana, madhumeni, maticha, maloya, kuvana ivava vari kutadza kuya kuchikoro kuburikidza kweshungurudzo yaitika muarea muno. Ndofunga marimwe zuro ndakanga ndiri kutaura naDA ndikati inini ndo zvandinazvo, mwoyo wangu hauna kusungunuka. DA ndo nyaya ndinayo. Pakati aiwa regai tichisara tigare pasi nemadhipatimenti ese anofanira kunge tichibatana tichiuya kuarea yekukachimana. Ndikati vabereki havasisina kusununguka. So ndiri kukumbira mweya munyaradzi, mweya wezorodzo, kuti dai waro wazorodza nharaunda ino, kana kuri kuti pane chiri kukonzeresa chizikanwoka kuti chii. Nekuti nezuro takashaya mwana akanga aine 3.5 years, nhasi uno tamu mwana ane 13 years. Hatichazivi kuti tiri kuenda kupi senharaunda. Tabatikana, tasungikana. Dai Mwari vapindira kuti area ino ibudirire, nekuti area ino ikatadza kubudirira wadhi yafeila. Area ino ikangesina kusununguka wadhi yafeila, zvichifidha mumudzi district kunosvika kuprovince, kureva kuti nyika inenge isina kugadzikana zvakanaka. Saka naizvozvo ndo munamato wangu wokuti dai area ino Mwari vadzika mweya munyaradzi kuti vana vedu vaone kusununguka vagoendawo kuchikoro zviri kuita vamwe vana. Pamusoro vanhu veZimbabwe, zviri kundikashamisa kuti chii chiri kumboitika munzvimbo muno. Unoona chinoitika ndechekuti kana waingiwa norufo hauna pawa. Kana muri kungoona mazuva ese handisi kutaura ndokuda kwokuti rufo hwauya hwakandinga mazuva 2-3. Ndozvokuti ndikutoshayiwa kuziva kuti chikonzero chii. Wari kunyanya munhu ari kudai anyanya kutsvaga kwandiri inini. Inini ndiri kutenda masabhuku akatitenderedza akandibatsira nomari yokuti tione kumhanya-mhanya. Shuwa taimhanya tatisingagare paumbaba tichimhanya-mhanya kuti tione mwana. Tochiona nokuti Mwari wakazwa munamato wedu. Hapana munamato unoshoreka ipapapa. Kunamata, kung'anga,
zvakangofanana handiti. Saka atinayo munhu tinoshora. Dai zvakaramba zvakadaro mabataniro takaita varume dai pasina chinoitika ba. Asi kuti manje tino vamwe vari mukati medu vanengashitikana vakaona zvakaipa havadi kutaura. Dai vachitaura unofungidzira kuti munhu angazviite kairi. Asi kuti munhu anonyarara anozoita munhu afa. Kana afa zvichabatsire kana uchataura. Unofanira kutaura munhu achiri upenyu. Togadzirisa nzvimbo. Andifungidzira kuti ndingatoino mamwe mashoko akanyanya kudzamisisa maningi. Vabereki ngatibatanei. Ngatibatanei vabereki, ngatibatanei. Kwete kuti zvaitiwa inini woti hamena ache. Ko iwewo mangwana. Kwaiti hoiwewe unoitwa sei? Totsiwa here. Ngatirege kudaro. Ngatitesu vanhu vanoziva zvinangwa zvedu chaizvo. Unofunga ndina mashoko anonyanya because shungu yangu ndinayo masodzi anenge akungobuda nokuda kwokuti ndikuita kutopuwa dambudziko munzvimbo mangu. Doti pamusoro wewaridzi wenzvimbo ino, pamusoro wekanzira, pamusoro wemasabhuku ese akatikomberedza nevabereki vauya pano zuva renhasi. Ndasimudzwawo kuti titaure nechiitiko chiri kuitika mudunhu muno maererano nokushayika kuri kuita vana. Tikatarisa munzvimbo ino kakechi 3 zvichingoitirwa munzvimbo ino iyi masabhuku chasango. Saka zvinhu izvozvo zviri kutipa kutityisa kuti chii chiri kumboitika mubhuku 1 rega rega rinongoitika chiitiko ichochi. Vanhu vacho vari kuita izvozvo havasi kutombozikana kana kubatwa. Saka zvinhu izvozvo zvinotiremera munzvimbo. Vana takutotya kuti vana vachaenda sei kuchikoro. Kana iwo madzimai chaiwo vachafamba sei nevana vanenge vakatakura. Zvinhu izvozvo ndinoti tiri kunzwa kusuwiswa zvikuru nenzvimbo yedu, zvikuru kunesu masabhuku. Masabhuku ngatione zvokuita pachiitiko ichi. Hungu tinotenda Mwari newadzimu wari muno ndiwo vanhu vanotigaidha munzvimbo ino. Ngatisununguke kupanana mazano yekuti titsvage zviri kuitisa chiitiko ichi. Noti neiyoyo mashoko handina mashoko akawanda. Ngationewo zvokuita vabereki. Ndatenda. Pamusoro imhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Pamuzai Kwatura. Tanga tine nyaya yanga iri muno mudunhu redu kwekushayikwa kwemwana, asi hatingati ndoyekutanga. Tine vana vatakatoshaya vakawandisa. Saka tiri kuti isusu mwana akazowanikwa. Saka nyaya yedu ndeyekuti hatisi kuziva kuti anga ari kupi, anga anani, uyezve anga ari papi. Saka ndingangoti nemashoko iyayo tinotokumbirawo kumasabhuku yedu, ndo vanhu vakuru kwatiri, ndo vanofanirwa kutipa chizano rekuti tikufamba so takadai. Ndatenda ndonzi Pamuzai Kwatura. Inini ndinoitwa Bheti. Ndiripo pakuda kutenda Jehovha Mwari. Muchandiregerera nekutora kanguva kenyu kadiki diki ndichiita zvandikuda kuti ndiite, ndo zvinoti kupupura hana yangu kuti ndiite. Ndikuda kutenda Mwari. Nekanziyo kangu ndichangoimba zvinyoronyoro zvenguva pfupi pfupi kuti hana dzedu tigone kuziva kuti chochokwadi Mwari wariko, ende Mwari wanogona, ende Mwari wanoita sekuita kwawo. Ndichiti haleluya. Kana tichinzi tiri kuenda kuchechi tichinonamata, tiri kunamata Mwari mupenyu, tiri kunamata chinotipa mhinduro, chinofarira kuzotendwa. Ndichiti haleluya. Saka ndichaimba hangu zvinyoronyoro vanondibatsira kudaira ndidaire iwe zvenyu. Haleluya. Jesu makafa wa mwana wa Mwari, inzwa mupone siku chema kwedu, inzwa mupone
Yesu bakafa wa mwana wa Mwari inzwa mupone sikuche makwedu inzwa mupone sikuche makwedu baba muti sunungure visa matoti muparadzezo sezvino tibata muparadzezo sezvino tibata ndinoti haleluya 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 emeni haleluya haleluya ameni haleluya haleluya. Hama dzangu tinonzwa kufara nechiitiko chakafanana nekudai tigere panzvimbo ino nenguva yatakabvira kusvika pazuva rinoti nhasi tiripo pakuti moyo nehana zvasununguka asi tichiri kudzamirwa tichiri kuomerwa. Mwari dai watipa ushingi, Mwari dai watisunungura wachitipa kuenderera mberi nepurogiramu iyi kuti isvike pairi kunzi ifanire kuti isvike. Chikonzero tichiri kudzamirwa tichiri kuomerwa nekuda kuziva chokwadi kuti chii changa chamboitika mukati menzvimbo ino uye Mwari sei wari kuramba wakatiisira matambudziko aya patiri isi tichiwanamata. Tiri kungokumbira kuti Mwari dai watiisira chokwadi chawo chazadzisa patiri kutarisira kuti chisvike tigone kuziva tigone kuona kuti chii chiri kukonzeresa kuti tishambe tiine matambudziko akafanana nekudai. Handi nyore kuti tirambe tichichema, handi nyore kuti tirambe takasuwa. Iwo Mwari wariko wachititi tigare takafara. Imba yaMwari inonzi ine mufaro asi nanhasi uno imba yaMwari yacho iri kusvibidzwa kuburikidza nekuda kwemabasa atinobata nekufunga kwenyama. Zvino Mwari hanzi havadhakwe, Mwari havatiregerere. Ndinongokumbira kugona kwavo kuti vatiratidza izvi nanhasi ngavachitiratidza zvasara. Mumbiri yaiwo Jehovha Mwari ndichitenda ndichiti amen. Regai nditi pamusoro yabereki ana amai nana baba ungamiriri wese nomweya munyoro wamakaita mwana akanga ashaika tanga tiri kushungurudzika semumavhireji tanga tiri kushungurudzika sewadi sedzinza tanga tiri kushungurudzika dzinza ranga riri kuchema richiti mwana endi anga ariwo kutanga kupepereka mudzinza redu. Dzinza kwedu hakuna munhu akazvisungirira, dzinza kwedu hakuna munhu akaita achidini, dzinza kwedu hakuna kana munhu akafa nepoizeni kana akanzi akapepereka kuti zvanga zvatangira panatadiwanikana. Asi nenyasha dzaMwari tinoda kungozvitenda kuti Mwari wakaita kuda kwawo mwana akazongosairiwa akadzokera pfungwa. Tinozvitenda vanhu vaMwari neminamato yenyu, ruoko rwenyu rwamaibvisa kunyange waibvisa mbari dzaibviswa nerudo. Mwari ndinoziva Mwari wachakuitirai zvakanaka, wachakuropafadzai, Mwari wachakukomborerai, muchaitiwa zvakanaka naMwari nokuti maita zvinhu zvenyu norudo. Ndinongokutendai hama dzinodiwa nokuti imimi makanga mune chido chokuti mwana uyu mwana wangu, kunzwa kuzvibata hana kuti mwana wangu ndozvamakaita. Ndinoda kukutendai madzisabhuwa, ndinoda kukutendai nemavhidhiyo enyu ese nourongwa hwenyu hwese hwamakaita. Ndinokutendai chanzira, ndinokutendai ana amai, ndinokutendai ana baba, ndinokutendai, ndinokutendai mhovu, makaita basa shavo, makaita basa. Tinozvitenda henyu mufunge taakufara asi musarege kutirega kutibatsira kunamata nokuti hatizivi kuti mwana kwanga ari achii, mwana kwaari aiita sei, mwana kwaari airara pai. Nokunga mwana akauya akapfekedzwa juzi wane mawhatsapp wakariona mwana takamutora tikaenda naye kupolisi hana kurara pamba ndakana kupolisi. Mwana akaita 2-3 days asina kugeza, tikazosvika tonzi namapurisa geza zvenyu mwana, tikazogeza mwana wedu. Zvinhu zvinongobata vatitani, zvinhu zvinongorwadza
kuti dai Mwari atiitira nyasha tagona kuziva kunamata, dai Mwari atiitira nyasha tagoziva kukoshesa vana. Ndinongozvitenda makazviita henyu vana baba nana amai, madzisabhu makaita basa nokutibatsira kutsvaga mwana, nokutibatsira kudaidza vabatsiri. Nazvino tichiri kuramba tichikumbira vabatsiri kuti wangorambe wachiuya. Tichiri kuramba tichikumbira munamato kuti nzvimbo ichenuwe ichenu iraramo sedzimwe nzvimbo. Tiri kungoramba tiri kuzvikumbira, makaita basa. Ndiye mwana wenyu wamaitsvaka kurara musango muchidya nhunguru, vazhinji vaiswedera nhunguru kana mwamvura atasingamwe. Ndiye mwana akadzoka wadikana maita henyu kwana hausi kufara wani. Zita rangu ndonzi Christopher Kauni, ndiri mugari wemuno Masala Forward. Vazhinji vanondiziva nokuti Mr. Maware. Ndinogara mubhukuro kwaNyamasvinga, asi ndiri mugari wemuno muwadhi muno. Tiri kurwadzika nechiitiko chiri kutaurwa panzvimbo ino chemwana. Mwana akanga akashayikwa panzvimbo ino, asi chatazongotenda ndechekuti mwana akazowanikwa ari mupenyu. Regai titende Mwari pane izvozvo, nokuti Mwari ndiMwari wakanaka. Anoita kuda kwake Mwari, nyangwe haazotaitaura apo neapo, anotaura achitaura apo neapo, asi Mwari anoita kuda kwake. Asi zvazvinoita manje, Mwari ane mhinduro zvamunoziva kana zvamunoona. Tingaita tichita zvigona kana tahwina, asi hatina kuita sei? Hatina kuhwina. Pana patichasvikapo kuirowa musoro, because apa yaoneka yaroheka muswe handiti? Yasara kuroheka chii? Musoro. Zvazviri kutaurwa nevanhu vanga vachita mutaura anga vachitaura panapa, kuti tiri kudawo kuti tivane rubatsiro runotibatsira kuti tinyatsokuziva kuti kana kuona kuti munhu akaita chiitiko ichi ndiani, nechikonzero chekuti vadhino yasvipa nzvimbo yaHeadman Nyavasekwere, yasvipa nzvimbo yaChief Nyamukoho, yasvipa. Hatakakura muno indane 56 years. Ndichizvarwa chemuno, ndakakurira muno, ndakadzidza muno. Handina kubva tasvikana nechirangano tichisviko chipi ichochi. Saka tikuda kuti zive nyanya kana kuti nyoka iri kuita zvinhu zvipi izvozvi. Hatisuda basa zvokuti tinongedzane kuti uyu ndinhingi kana kuti uyu ndinhingi, asi kana ukangobudawo pachena kuti ndakazviita izvozvo zvakanaka, nekuda kwekuti tikazokuona wakupenga kana tikazokuona wakumhemherera, ko tazokusiya? Tingazokugadzira kuti wamhemherera? Ko ukauya wega hati tokusiya? Kana tokuti waiva shamwari tokubvunza tonga wazviitirei? Saka tiri kukumbirawo hedu kuti kana uiwe wakazviita, chita gume perere. Nhasi wandozvona kuti apo kana uri wakambouraya mwana uye, nhasi uno wabata waridza kumuuraya. Sondo inouya ushabata magona richadyiwa nembwa. Ukaona gona rako radyiwa nembwa wobva waziva kuti zvadhaka, because nekuti gona ukaona radyiwa nembwa, kana kamwana kakadai so kakukutuka bhozi wafumuka kana wanga uchiremerera. Saka taakukumbira wadikani vaMwari, tese tiri pano, tiri masoja, tiri mapurisa, ngatitarisei kufamba kwevana, ngatitarisei kufamba kwevana, ngatichengetedzei vana vedu patinenge tiri. Kana kuona mwana wanga ana achitamba muri tinoona anogove kutamba murodha ndo zvachikoro, aiwa mudzinge ndo chikuenda kumba. Nechikonzero chekuti paari kutamba paizosoto achabvutiwa mumwe, wana wazoziva kuti ndiani abvuta mwana nhai. Saka vana ngavaende kumba, uye nyaya yechikoro iri kutaurwa panapa zvechokwadi. Tine vana vanobva kusaidi kwandabva ini kuseri kwemakomo, isango rega rega. Saka vabereka kutosvika kuunza vanawo, nochikonzero chekuti achabatiwa apa pasango apa.
Saka naizvozvo vana vedu isusu havachachengetedzeke, hatichagone kuvasunungura nokuda kwokuti takutoita mutengo waperekedza vese vachiya kuchikoro everyday. Ko mafene akujaka kumunda kuno kuti mafene kaisi mafene akuja kuchi ko vana vatochiyase kuchikoro. Saka tanga tiri kukumbirawo imi vedrumas kana mune zvamunokwanisa kuita imimiwo muri kutoonawo noucheme hwedu. Nofunga kana kuri kuya mhene mauya kangani pano kakawanda mundoona vanhu vakundochema zvichemo zvibodzizvo nochikonzero chekuti tashaya zvokuita. Vana vari kutopera nechakapedza umba isi takatarisa chokuita hapana. Kana muno kwamunotitsvakirawo kuvakuru kumusoro nokuti sino patinoperera imi muno pamunosvikawo. Saka kana kuno kwamunogonawo kusvika muchitibatsirawo kuti isusu vapache zvedu tivanewo mukana wekuti tisunungukewo munzvimbo muno. Vakomana haisi nyore vakomana kuti pana pobiwa mwana pasikoro pachisera pechikoro pobiwa mwana pasine munzvimbo. Munhu iyeye munhu wokuziva, munhu iyeye munhu wemuno, munhu iyeye haasi kure. Mazvinza isitodza mafira kureva kana kandivenga ndichitaura nechitaura pandinotaura chokwadi. Wazi munhu iyeye ndomubhuku muno ari kutuma vanhu ivavo kana vanga vachitumwa vari kutumwa nevekura si vanhu vemubhuku mumi wemuno kana vachitumwa nevanhu vakubva kurefu asi muno mubhuku muno. Padu chacho chinofuka manje uchacha chinoita sei chinofuka nekuda kwokuti mari yako iyoyoka ichazopesara yashoma nekuti uchirapiwe. Pamwe hauna hama unge mawali una hama nhatu hama yotiri waromba hatakana mbudzi unorapiwa nei. Saka naiyeyo ndokumbira hangu kuti tibatsirwe kutsvaga nyanya yakanga yatora mwana. Dai tanga uchibvira hazvo kunowa komana kudhara ndaiziva kuti paiuya mapurisa. Handiti ndaiziva kuti paiuya mapurisa. Ini ndichirimborinemba inini pakapfa anonzaniwi Jogo. Jogo anga alipo ndiani changamire mamuri panditi pataka pakatoa Jogo wakaita sei kuti zozive Jogo kubva paakaurayiwa wachiteera kusvika paakachurisiwa mudhamu kusvika awanika kusvika anyururwe kusvika wabata munhu kutoziva kuti ndinhingi uyu akabata munhu yachiuraya. Ko zvakabvepi zvakaendepi muno muZimbabwe? Zvakaendepi muno muZimbabwe? Takutanga utungamiri hwedu ndiwo hwakutuma vanhu. Zvakaendepi? Izvozvo akadai zvaitika ka munhu awanika ka anobuda pachena ka kungotora ka mwana ka pakutora dai musi wakauya mwana handiti asina amubata kwakuchienda mwana ouya kauya wotora ka mafoto zawo wopedza tapataziva kuti uyu ari kubuda apa uyu ndimavari akabata chi akabata mwana asi mishini yacho akusina muno Zimbabwe yakapera. Nai hapana mupurisa pano kana pano mupurisa wakukembiyo chaichaimo anonyembedzera chokodo ndimubvunzawo kuti hapana here mushini wakapfa here kati yakapera here mushiniyo. Mishiniyo yakapfa here muno Zimbabwe. Wabereki tiri kutora mari dzakawanda nenyika neutungamiri hwedu asi hakuna kwairi kuenda iri kushandira hapana. Handiti ndopainofanira kutishandira ka kuti zive kuti chii chiri kutora nzvimbo ndipapa ko kana pasina apa mwana tamubata kana maakuzoda manje kuti muchitora mapikicha acho maakuona isusu iyo uya muchamuone tamubataka tamubata tamugezesa tamupfekedza tamuita sei tamuchinja hembe dai makamutora noujuzi iwo uye mafoto maitoona nakamupfekedza ujuzi iwo maitomuona nakamupfekedza ujuzi iwo
Handiti saka ipapa ati todi vabereki inini handibve muno mamutoko ndobva bhoera ndakaya mamutoko nekuroorwa murume wangu ndokumozambiki ndine 60 years dzekuberekwa mufunge chiitiko chiri kuitika masara kufa hatisati tachiona taikura tichinzi kune mabhinya handina kubvira ndaona bhinya richiuraya munhu fanike maonero andaita muno ndakatanga kuona mutumbi waoshipi wakaurayiwa 2022 nhasi uno takataurwa mwana anonzi Tadiwa musi wa16 April tazomuwana musi wa9 May. Zvinhu zvinosuvisa vabereki, zvinhu zvinorwadza nekuti isusu patakararama tichibereka vedu vana hatina kumboshaya mwana. Vana vedu vaidzidza kunyamuwanga kumasara kufa tichinzwa kuti kune mabhinya hatina kumbosvika pakubatirwa mwana fanike chiitiko chaitika nhasi. Asi mufunge tingotenda Mwari kuti mwana yeuyewe anga akachengetwa naMwari kunyange anga akatorwa nebhinya, asi Mwari vanga varipo vakamuhingirira mwana iyeye. Tigotenda vese vakanga varipo panzvimbo ino vachinamatira mwana kunyange vanga vari kuSouth Africa chaivo vaifona vachiisa minamato pamwana iyeye. Uyai tizvipe mbiri ende ngatirege kunyanya kurwadziwa. Mwari variko ende Mwari vanesu. Hanzi izvo chise hachiyeri musi wacharimwa. Ungadade ungazvipe mbiri izuva rimwe chete richasvika nguva yekuti chisi chako chiye chakuyera unongobatwa. Usasaize vanhu kuti vanondiitei ini ndiri mbinga pasi pana hapana mbinga. Mbinga ndiri Mwari hama dzinodiwa. Tinoda kungoramba tichinamata tiite mweya murefu. Ivo vari kutibatsira varamba vachitibatsira vatitsvagire vabatsiri vana vaende kuchikoro nekuti upenyu hwekuti mwana haendi kuchikoro vabereki hauna zvaunobatsira. Kuti tingati tinoperekedza vana Tadiwa haana kutorwa kuchikoro, Tadiwa haana kutorwa musango, akatorwa pamba nguva dzekuma6 akatochengetedzeka. Handiti mbuya nasekuru vari kunorumbidza Mwari, mai nemwana vari kunorumbidza Mwari. Saka hatingati kuchikoro ndiyo nzira inotorerwa mwana chete, hatingati musango ndiyo nzira inotorerwa mwana chete nekuti mwana wedu takamutorerwa pamba. Saka tochichengeta sei? Mwana akuda kunozvibatsira ndobva ndanomira paari, mwana akuda kuenda kupi ndobva ndanomira kwaari nekuti vana vese kusango kwese kuti tine takachengetedza. Handiti ko zvavakutorera pamba. Handiti kwatosaiza upenyu hwedu vabereki. Chero inini tikatarisa mwana utanga anga ane 3 years, tikatarisa mwana wechipiri ane 16 years, ane 13 years, zvakutotaridza kuti vari kuenda nemaejika kana iniwo ndichangoenda. Saka ngatirege kutarisira kuti takuchengeta vana kana isusu tinotsvaga unu makomo tichangobvubvurudzwawo tichembere isusu. Saka vabereki isusu torangotenda vese vataura kuti ngatitsvagirwe mubatsiri anoti dyo nemo kutibatira mhondi yedu otirisira apa. Tirege kunongedzana, tirege kutaura zvisiri izvo. Handiti vabereki ezvinezvi uyai titi zvaitaurika tichivengana tichijungana mataifamba nematairarama. Asi toda kuti ezvinezvi vanhu vaMwarika uyai tifarire mwana wedu anonzi Tadiwa akadzoka nzvimbo ino. Dai ichinzi tine zvatinazvo taitomupa maropafadzo nokuti azvarwa patsva vabereki. Uyai titende Mwari vedu vaiziva chaidya mwana, vaiziva pairara mwana. Pane zimvura rakanaire kupedzisira rechimvura mabwereri. Museni handina tomborara ndakati ko mwana iyi kana ari musango ari kunzi mupenyu achatofaka nemvura iyoyo vabereki. Asi Mwari vaiziva ende Mwari vaigona ende Mwari vakanga vakabata bhinya turisauraye mwana. Isusu tinongogona kutaura vedu hatikundi Mwari ina hangutoda kurumbidza Mwari. Ndigotenda madzisabhu kumakanzera edu madzimambo edu vaimhanya kumberi kwedu vaichengeta mwana. Isusu tinongogona kurotomoka zvisiri zvasi hazvina zvazvinobatsira vabereki. Yaitise mweya pana Mwari vatibatsire mhondi ichabatwa naiye Mwari akadzosa mwana mukati memusha wamasara kufa uno. Totenda vasabhuku vachitema vedu mufungi vanotidzoreredza mune zvakawanda. Tinokundikana asi tinoti isusu anotichengetedza mufunge. Imi muri kuya kutibatsira itai mweya murefu wokutitsvagira ndimi munonzwa nobuda maredhiyo vanogona kwete kuzoya nevanokwira mugomo kava akuti ndiri mugomo nevabereki. Saka iwe wotoenda kunofara parufu, wotoenda kunodya parufu. Inzwaiwo tsitsi isusu mari dzonetoita dzokutoshupikira tichibatanidza tichibatsirana. Titsvagirei vanhu chaivo vasingadhuri, mutitsvagirei vanhu chaivo vasingadi mari nokuti isusu tiri varombo. Chatinongoda mwana wedu kuti aite upenyu hwakanaka mufunge. Izvo tinokuti munamatirei kana aine zvaakamuita ivo Mwari vachabvisa marwadzo mukati maari. Tichiti zvese nemuna Kristu.
Andicho chirongwa chitanga tinacho muzuva ranhasi. Ndofunga manzwa zvataurwa namai vemwana, manzwa zvataurwa nevavakidzani. Wanga uri mufaro, vamwe vachimhanya kunombundira kuti aiwa makorokoto mwana uya adzoka. Andrew Neshamba ndozita rangu, asangana mune zvimwe zvirongwa, asi musakangane kusubscribe kuDrumas Media. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.